Adimkom. Tiripo. Muri mugari wemuno here muGlenora? Mauyazovhota? Oh, masvika nguva ima? Ndasvika na 10 past 6 competition inozoona 7 ichiona ndasvika ndofuma namba kwidzai voice ndasvika ndima namba zvokuma 168 kuma past 6 makusiku. Okay, saka sei manje musati mapinda kunovhota? Zvinzi mapepa hapana kana ekuvhota hanzi akansera hapana nanhasi taangomira asitinisa kuti kune mamwe mavhoti hapana tiri kumasimbi tiritovhotwa kubhiku kuvhotwa kana tabudiriwo vatovhota pana patisomboziva kuti zviitora nzvimbo kana tivada kuti vanhu tisavhote here kana masaite sei saka hatisi kuziva tatonetsikanoonazvo zvikuitika. Saka mucharamba makamirira here kuti mapepa auye? Kunoko pakati peusiku ine ndakamirira kuti ndivhote. Handibve pano ndisina kuvhota. Handiti. Ndochokwadi. Aiwa, tinotenda mukoma. Ndatenda musisa maita basa. All right. Kuruma aswera sei? Aswera masvika pano nguva iko? Nenguva iyi? Na7? Munogara muno Mayfield? Ko indava makangogara panze kudai? Ndashayaka mhino mapepa ari kunzi haasati auya hanzi mapepa ei? akanzira kuti ani akansela? Saka mapepa akansela ndoamisa kuti mutange kuvhota panapa. Iwadi chino? Wadi 26. Alright. Zvakaoma. Ndetsopuwa ari kuuya mapepa acho kuenda hatisi kuziva. Hamusi kuenda? Aiwa, kana uchidzitorara pano vadini vezeti zvavaitaura vaiti takagadzira tikushaya kuti chiitii makutoshamisika mapanapa? tatoshamisika hazvisati zvamboitika pa1980 mane makore mangani muchivhota sekuti? pa1980 ndanga kubva 1980. Saka ndokutotanga kuona zvamaona nhasi? ndaona nhasi sati amboona zvakaoma. Alright sekuru, maita basa nenguva yenyu. We hear by sources that in Kwajana they have got to put the papers. Okay. But as there are people that are there for ZEC, I think it should be a verification to them. But my challenge is, how can Sanganai, being the same ward with us, Ward 16, get ballots, and this side, Nyadzonya and Chiminuka, don't get those items? I don't know what's going on. Right now, can you look at the time? Our elections are supposed to be starting at 7. And you can look at the time like now. Time is done. So that means should we postpone or should we go elect up until tomorrow morning? Mambotaura nawe? Tambo vandataura navo vanhu vari tori pasite vari to confirm out yes, the guys are here, they've gone in and they've said they've brought the ballots. But in a way, we can say it's not proven. It's an allegation. But those that are there to verify on that can do that. But this is what I've got from some sources that I'm really based on. But I happen to be one of a person who is in one of the parties that I have a serious post that I have a post. So us being here and all the twists and tingles that are going down, we really don't understand what's going down. We really don't understand, if I may say. Okay, thank you so much.
Mauya nguva ina isekuru. Ha? Mauya nechimba pane chinguva. Oh, saka zvanzi chi? Mavhota here? Ha? Asa zvatangiswa? Ah, alright sekuru. Saka makwenda omba here kana kuti muri kumirira? Makumboenda omba? Muchadzoka? Alright sekuru. Thank you. Maita basi. Zveshuwa. Makumbo anotorwadza nekumira. Vati ikoko? Zvazvakanzi zvikutanga na7. Yeah. Yeah, we are here in Glenora. It's Chembira Primary School, and these elderly women are waiting to cast their votes, and they haven't opened the gate yet. Moyena half 6 munogara muno muGlenora. Saka kuhanzi sei magedhi asati avhurwa? Mambobvu ndiana ati mapepa hamuna mambobvunza here kugedho? Hanzi mapepa ekweyo asi. Saka manje mucharamba makamirira here kana kuti makutodzokera kumba? Atitomira chete hata. Kanomba kuenda tidzoka. Munoenda muchidzoka? Muchamira kusvika manheru? Chirakaita 2 days. Muda kuvhota? Aiwa, zvakanaka.